Rusimbiro urwo rwangu rusimbire kuna Kristu, handingawiri nemunhu, asi muzita raJesu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo nheyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumhepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo nheyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo nheyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Apo anenge ouya, netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parurudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo nheyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Ini Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo nheyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Mapisarema a 37 pavhesi ra 3 na 4. Ndinoda 4 inoti, farikanya kwazvo kuna Jehovha, iye agokupa zvinodikamwa nomwoyo wako. Ndatini kana tiri vokuponeswa, nyaya iyi yakatinakira, tinoifarira, tinoinamatira. Mumazuva atiri kurarama pana tauya pano kuorungana munyu nokupana masimba okuinda mubasa raMwari. Takatarisana neevangelism kuti munhu wose unofanira kuhwa shoko raMwari, hwamanda isati yarira, agoita sarudzo. But zvaitika hezvi, Jesu waita seanonoka. Chinangwa chake ndochokuti vanhu vanoponeswa timbopinda mubasa, nokuti ukasapinda mubasa raMwari haungaponeswi. Muchavona Mwari achitsanangura nyaya iyoyi. Kana aitsanangura, ngazvitibatsire kukwedera pedo naMwari. Bhaibheri rinoti pana Mateo 24 vhesi ra 13 na 12, rudo rwavazhinji kuchatonhora nokuti kusarurama kuchawanda, asi unotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa. Hazvina basa wava musavadha kwenguva yakadii, wava muKristu nguva yakareba, uchiita basa rakanaka, usatonhora rudo. Tava pamahombekombe, hwamanda isati yarira, unofanira kusimukira uwedzere simba pamusoro pesimba. Galatians 6:9 inoti, musaneta pakuita zvakanaka, nokuti munozocheka nenguva yakafanira kana tisingavori mwoyo. Musoro wedu wenyaya unoti basa raMwari. Amen. Basa rani, vanhu vaMwari? Iri ratakavunganira harisi basa raelder, harisi rabasa rapastor, harisi basa reconference kana GC. Basa rokutsvaka mweya ibasa raMwari. Vanhu vose vakagamuchira Jesu vakabhabhatidzwa vanofanira kutsvaka mweya nguva ichipo. Kana uchiverenga mukati meBhaibheri pana John 9 vhesi ra 4 ino tinofanira kubata basa roakatituma achiri masikati, nokuti usiku hunovuya uhwo munhu asingagoni kubata basa nahwo. Rega ndikuudza kuti usiku hunovuya, hakuna unogara nokusingaperi. Nerimwe zuva tichanzwa mainingi vari kuchipatara vachinovavona vachidzoka vane ripoti inoti vari kuinda mberi nokugwara. Elder ningi vari kugwara, mukomana ari kuchipatara. Usiku hunenge hwosvika. Hama yangu, kana uchiri kugona kudya sadza, bata basa nesimba. Iri ibasa raMwari. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, kana pane chinhu chichakufadza kubata basa rowakakutuma achiri masikati, nokuti usiku hunovuya. Usiku husati hwasvika, bata basa raMwari nesimba. Tichaverengegwa bhuku raVakorosi chapter 3 verse ra 23 inoti 23 yes zvose zvamunoita muzviite nemwoyo wose. Zvose zvamunoita muzviite nomwoyo wose tega sokunashe musingaitiri vanhu, muchiziva kuti muchapiwa naShe mubayiro wenhaka. Amen. Nokuti munobatira Ishe Kristu. Aleluya. Sangano Bhaibheri rati zvingani? Zvose zvamunoita muzviite nomwoyo wose, musingaitiri vanhu, asi Kristu, muchiziva ichi, muchapiwa mubayiro wenhaka yokushanda kwedu. Kana Mwari achiti zvose zvamunoita itai nomwoyo wose, Mwari wakavona vamwe vachiita basa raMwari mwoyo pasina, akaziva kuti pamucheto pogwendo ava ndinovarasha. Saka Mwari uri kuti kudii sangano raMwari? Zvose zvaungaita ita nomwoyo wose. Kana kuri kunamata, namata nomwoyo wose. Kana kuri kumukira prayer band, isava tsika, namata nomwoyo wose mani. Kana kuri kuparidza, paridza nomwoyo wose. Vanhu vaunovona umwe haumuoni mangwana. Ndati kana kuri kuimba, vakomana muri kuimba navasikana, imbai nomwoyo wose muchiimbira Kristu, kuti shoko renziyo ritendemuse vazhinji. Kana kuri kuita maefforts, ita nomwoyo wose. Bhaibheri rinoti chose chaungaita ita nomwoyo wose. Kana kuri kupa kuvhangeri, pfuma yaunayo ipa nomwoyo wose. Sapa uchikekereza, nokuti zvaunazvo hazvizvi zvako, wakapiwa nedenga. Haleluya. Teererai munzwe vanhu vaMwari, kwai chose chaunoita ita nomwoyo wose. Amen. Amen. Kana kuri kuteerera shoko, teerera nomwoyo wose uchiti Mwari ndibetserei. Sarega kudo kuchitonhora nyangwe mumuchato. Kana kuri kuda mudzimai wako, mude nomwoyo wose, haikona kumuda halfway. Kana kuri kuda murume wako nokumurespecta, ita nomwoyo wose, haikona kutora zvamaequal rights. Hazvimo mushoko raMwari. Mushoko raMwari munoti murume ide mukadzi wako somuviri wako, iwe mukadzi remekedza murume wako saJesu. Ndoziva kuti ameni yavashoma, handinei nayo. Bhaibheri shoko raMwari rinoenda mberi, rinoti ita nomwoyo wose. Dzimwe dzimudhara dzakanga dzisingadi mukadzi, dzichimuda halfway, kuda waingoda zvomubedroom chete. Rimwe zuva mukadzi wainamata, ndobva dzagwara. Munoziva here kuti kana usiri productive mukati menyika ino uchinamata Mwari, wava pedo nokufa? Handisi kukuhliyidzirai, nokuti Luka chapter 13 Jesu unotaurwa nomondi usingabereki. Kana murume ukagona kubereka mukati memba, handisi kureva kubereka vana, kubereka rudo, zvibereko zvomweya. Aiti kana uchisvika pamba, vana nomukadzi vati Ishe vasvika, murume wapano wasvika, haikona kusvika wakapinda huma sebhuru romudzimu, sebhuru romudzimu. Iva munhu kwaye. Haleluya. Haikona kuva serious. Tiri munyika yaMwari wedu, ende kana tinamata Jesu unotichengeta nyangwe mari usina wakachona. Iva munhu wakafara mani, ipa mhuri yako rugare. Iti kana uchisvika voti baba vomufaro vasvika. Wakasvika mudhara agwara gwara stereki wongogomera gomera. Zvino chimukadzi yawedzera kusimba nokuti achodya iye asingadlika. Kana wogwara unenge wodya zvishoma yango zvawaifarira udli. Varume farai nguva ichipo. Ha! Kugwara kwakaenda mberi vakaenda kuzvipatara zvose madhokta vakati home best. Rimwe zuva chimudhara chivete pamubhedha chikatarira mukadzi wacho chikavona wakagwinya. Chikaona uyu unowanikwa chete ndafo. Moyo ukagwadza chikati madhuve wozalapa. Madhuve ndokwedera. Obva chabata bata kubva kumusoro chichibata bata. Hei madhuve sengifa vazosala vazitapuzela. Ichokwadi vanosala vakazvitapuzela. Kana uchimupenyu zvitapuzele uripo. Ida nomwoyo wose. Bhaibheri rati zvose zvamunoita itai nomwoyo wose. Nyangwe imi vakadzi aikona kuti unondichembedza, itai zvose nomwoyo wose. Ndareva iti ameni manapa. Bhaibheri shoko raMwari riri pachena rinoti haikona kukekereza kuchembera kuchavuya iko zvino farai nomwoyo wose fambai mose tauriranai nomwoyo wose dananai nomwoyo wose vamwe kisi yacho ndeyokungotsvara kwaunondizadza mate ako no man kisanai kusvika mavata bhaibheri rinoti itai nomwoyo wose itai zvinoita kuti ngirozi dzifare shoko ramwari riri panapa pabasa ramwari shoko rati itai nomwoyo wose regai timbotarira umwe murume tega munhu wamwari Chronicles 25 vhesi ra 1 na 2 murume wainzi Amazia tega munhu wamwari akanga ana makore 25 bata 25 years Amazia achitonga akabata pajerusarema makore 29 chiverenga vhesi ra 2 29 years achitonga Iye akaita No. zvakarurama pamberi paJehovha, haleluya asi haana kuita nomwoyo wose. mamuwa here 25 years Amazia anga ava mambo ava kutonga Israeri vhesi 1 handina kuzoitendera kuti ipere inoti wakaita zvakarurama for 29 years asi haana kuita nomwoyo wose varipo vakarovogwa 20 years havana rudo nomwoyo wose varipo vaneva kuma 30 years anongowa kufara kuma next door haafari nomwoyo wose make varipo vanonamata muchechi vasina kumboedhuka asi havanamati nomwoyo wose shoko ramwari rinoti havana kuita nomwoyo wose hama dzangu dzinodikamwa hazvingafadzi Mwari kuti kana tichiimba toimba asi tisina mwoyo wose kana tichinamata tichiparidza nokuteerera shoko ramwari toita tisingaiti nomwoyo wose kana tichiita maeffort tinongoita kupfuudza nguva kwete vanhu vamwari bhaibheri rinoti itai nomwoyo wose takagara kudaiwo denga rinototarira vagere pano nomwoyo wose vanoti mwari ndibetserei neshoko ranhasi ndishandire mwari nomwoyo wose kana kuri kuinda kudhoka inda nomwoyo wose kana kuri kuinda youth vari pane here mayouth ita mutsva nomwoyo wose haikona kuva youth inotengesa ino muviri wayo iva youth yechokwadi nomwoyo wose uti pamazuva edu tiri majaya handina kubvuta zamu romusikana amen pamazuva atigere panoda mhandara nomwoyo wose haikona kuchipa saka uchinonoka kurovogwa wakachipa wangodanana nanhingi unobata pose ita mhandara nomwoyo wose ngavagume kuchiruoko uku mamhorosana muregedze haiona kuramba makabatana wakazondinondiona rini unokubatirei ita musikana nomwoyo wose mukomana nomwoyo wose wamanda ichirira kuna majaya achaenda kudenga wamanda ichirira kune vasikana vachaenda kudenga tega munhu wamwari vhesi rinotevera bhaibheri rinoti iro kuna Jeremiah 48 ngaatukwe munhu unobata basa raJehovha asina hanya naro muripo here vanhu vamwari kana pane chituko munhu anoshandira mwari asingaiti nomwoyo wose ndiri munhu wamaeffort zvimwe zvose zvingaita newitnessing nyange kuconference kwandinobva ndiri personal ministries director tererai munzwe vanhu vamwari ini ndikawana effort Isina inoyi effort isina vanhu ndoparidza mazuva maviri kana matatu ndooneka because yarongwa pasina moyo wose. Amen. Vhiki ratadarika iri kwakune women's ministries effort ndikadamwa namakanyire pastor vuyai kuredcliff kusimbi park muite effort first day sunday ye one week Sunday ndakasimuka vaenzi kukasimuka two vaivapo chechi yakazara sezvamuri aiva machechi matatu ndokubva tati mwari ndibetserei vaenzi vatendeuka rova ko ndokutendeuka ndikati mangwana ndouya koparidza mharidzo one motsvaka umwe nemhakei kana toita basa rinoyi effort tinoita nomwoyo wose zuva repiri Munoziva here kuti madzimai anoshanda? Kana vada kushanda vana maya vanoshanda. Akada kushanda nyangwe uri baba unoshandika, nyangwe unobvuma kuti ndashandika. Havasi vokutamba navo, vakabudisa shoko ruviri rutatu. Ndakawana chechi yakazara navaenzi. Guess what? Musi wesabata just one week takabhabhadza 98. Haleluya! Muripo here? 98. Mfundisi wangu achindiudza kuti ndonopedza kungoita rukoko gunoti mavona vabhabhatidzwa norubhabhadzo gwechokwadi. Varipo here vanoda kugamuchira Kristu norubhabhadzo gwechokwadi? Kwakasumuka more than 15 vari kubhabhatidzwa nhasi. Amen. Tererai vanhu vaMwari. Ndati hatiite nomwoyo wose, tisafanana navakomana veEmaus. Munovaziva pana 24:13 inoti pazuva iroro vaviri vavo vakanga vachiinda kumusha weJerusarema mastadhiasi 60. Shoko rinoti vaitaurirana. Amen. Zvakanga zvaitika zvii? Zvakanga zvaitika zvokurogwa kwaJesu pamuchinjikwa nokuvigwa kwake dho vaiguma ipapo vaitoinda mberi voti vamwe vakadzi vokwedu vatishamisa unoziva kwa usingaverengi bhaibheri rinoshamiswa nezvisingashamisi jesu wanga ataura ndichamuka vakomana vaitaura nezvajesu akavajoina gwendo nyaya yamunotaura muchifamba ndei kukaendeya jesu weNazareta ndiwoga here mutogwa usingazivi zvakaitika? Kukaizvei? Kwai umwe wainzi Clopas, gwendo gwakamira. Kukai ndiwoga here benzi muno usingazivi zvakaitika? Jesu akati zvei? Kai zvaJesu weNazareta wataiti handichadi kuiverenga waiva muprofita mukuru umbotarira pa 30 ipapo uripo pavhesi 30 uye wataiti uchatisunungura vatorasika nyaya jesu akati imi vokusafunga zvasingafaniri here kuitika kuti ndife ndimuke zvasingafaniri here kwai akatanga parugware igogo akavaparidzira jesu apedza kuparidza pavhesi 30 tega munhu wamwari Vhesi ya 30. Vhesi 30. Zvino wakati agara navo pakudya. Amen. Akatora chingwa. Ah, kwira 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 pa 29. Pana mashoko andinoda. 29. Vhesi 29. Vakamugombedzera. Yeah. Vachiti garai nesu. Yeah. Nokuti ava madekwana. Ava madekwana. Zuva ravira. Pa 29 inoti iyo pavakanga vosvika kwavaienda makateerera sangano jesu iverenge 28 kwai kudii zvino vakaswedera kumusha kwavakanga vachienda so dohwaka mazviwa here vanhu vamwari jesu wakati vosvika kumusha kuya pavo jesu wakaita soda kudarika vakamugombedzera garai nesu zuva ravira ava madekwani Munoziva here kuti tava pedo nokumusha? Tiri pedo nokupinda nokupfigwa kwomutsa. Jesu muupenyu hwako anoita soda kupfuvura. Ava kutsvaka vanorevesa. Haleluya! Akapinda nokuti vakamugombedzera. Pamazuva atiri kuparidza anawo, vanongoteerera vasina hanya unodarika, asi vanogombedzera vanoti, Jesu, garai nesu ava madekwani. Munoziva matiri kurarama munomu, zuva ravira ava madekwani. Saka uchiona nyangwe vari kuchikoro zvana zvedu zvichiita upombwe, ava madekwani zuva ravira. Munyuzi muno mumwe mukomana wauraya mai vake akagura musoro. Ava madekwani zuva ravira. Tarira uone kuvengana kwavanhu. Ava madekwani zuva ravira. Tarira kushayiwa rudo kuri mukati memuchato. Ava madekwani zuva ravira. Tarira uone kubatwa kwebasa raMwari, vanhu vasina hanya. Ava madekwani zuva ravira. Hama dzangu dzinodikamwa, gombedzera agare newe. Apinda. Unoziva ukakumbira Jesu akava muupenyu hwako, haasvika achigara okuvokera. Akaenda akanotora chingwa kusherefu. Haleluya. Akava akanamata, akavapa chingwa chakabva muruoko gwaJesu. Gamuchira chingwa mani chinobva muruoko gwaMwari chinokuzipira vachingodya maziso akazaruka. Yasvika nguva hama dzinodikamwa yokuverenga shoko raMwari nokuridya. Yasvika nguva yokuchemera kuzarugwa kwamaziso. Maziso azarugwa, vakasimuka nenguva iyoyo vakadzokera Jerusarema. Havana kuvata, havana kuneta, nokuti maziso azaruka. Ngatiimbe rwiyo runotifadza nguva shoma usiku wapera musi unosvika tinoenda isu tinoendayo tinoenda tinoyendako Tichasa sangana madambudzo apera nguva shoma tinoye hendayo. Stanza inotevera inoti tichaita basa ratinokwanisa nguva shoma tinoenda kumusha. Hama dzangu dzinodikamwa, tiri mundima yaMwari. Kana uchaponeswa usabva mundima yaMwari. Denga rakadaidzira kanguva kadokodoko kachiko, iye unovuya unovuya asinganonoki. Unova zvinoita Isaya 62 pavhesi ra 6. Mwari unodada newe, unoti unayo mukomana inoti ndakagadza nhariri pamusoro pamasvingo ako iwe Jerusarema, havatongonyarari masikati novusiku. Imi vaedziri vaJehovha, regai kunyarara. Amen. Mwari uno ndakagadza muno muHarare kuno kunzvimbo yekuno Plafiyo, ndakagadza nharirire pamusoro pamasvingo ako iwe Jerusarema, havatongonyarari masikati nousiku. Imwi vanoyeudzira zvaJehovha, regai kunyarara. Hama dzangu dzinodikamwa, regai kunyarara kuti Jesu unovuya. Regai kunyarara kudanira vanhu kuna Jesu unoponesa. Regai kunyarara vanhu vaMwari kuti Jesu anorapa. Regai kunyarara kuti Jesu unopa vasina, unopa rugare, uchamutsa vakafa. Vayeudziri vaJehovha, regai kunyarara. Ndairava mubhuku raLuka vhesi ichitiyo occupy till I come, shambadza kusvika ndichivuya. Unovuya sangano raMwari watinoparidza tiri pandima, hatikuuniki nokuti unovuya. Nerimwe zuva apedza basa akasimuka ana vakomana pagomo. Shoko rinoti haana kuinda achiva pachivande. Unosimuka, Bhaibheri rinoti pana 1 vhesi 9. Zvino akati areva izvozvo, ndimabasa kai, akasimudzwa vachitarira gore rikamubvisa, vakasazomuona. Kwai zvino varume vaviri vakabva kudenga, dzaiva ngirozi dzaMwari. Amen. Dzikati, nhaimwi varume veGareriya, makamireiko makatarira kudenga? Uyu Jesu wakabva kwamuri akakwidzwa kudenga, uchavuya saizvozvo sezvamamuona achienda kudenga. Haleluya. Jesu unovuya sangano raMwari. Muripo here vanhu vaMwari? Chero vanhu vakakotsira unovuya, vanhu vakanyura muzvivi unovuya, vanhu vakava nemasecret sins, Jesu unodzoka. Pana zvaka 17 tarira, unovuya namakore, meso ose achamuona, naivo vakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema homwe. Amen. Itsidzo yakapa Jesu unodzoka sangano. Ridzai tsuri neinzwi guru. Jesu unovuya zvekare. Kana uchidzidza pana Mabasa 1, Jesu asati asimuka unoti vakomana rindirai mweya, garai paJerusarema mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Vangopiwa vhesi 8 yamboverengwa, papo muchapiwa simba kana mweya mutsvene wavuya pamusoro penyu, papo muchava zvapupu zvangu muJerusarema nomuSamaria nomuJudhiya kusvika kumagumo enyika. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Jesu unoti basa iri richapedziswa navanhu vane simba. Chero ukatenga bhenzi tsva, mota inomanya isina fuel haifambi. Amen. Ndatini hama inodikamwa, basa iri kuti uripedze, nyangwe moyo uchida, usina mweya mutsvene hauripedzi. Munoziva here kuti vanoenda kudenga haufungidziri? Amen. Ndiri kukwiridza maaramu. Kuinda kudenga haufungidziri. 1910 yaLuka, shoko rinotiro Jesu Kristu wakavuya kuzotsvaka nokuponesa chakadii? Chakarashika. Kana Jesu ava mauri, basa rako harisi ramakuhwa, basa rako harisi rokushoropodza, ndorokutsvaka nokuponesa chakarashika. Unoivona here thermometer inoratidza kuti uri mugwere wakadii, kana kuti unofamba naye, kana kuti haasati avamo? Jesu Kristu wakadii? Wakavuya kuzotsvaka nokuponesa chakarashika. Vanhu vagara munguva inoyi, generation yedu, wamanda isati yarira, mutsa usati wapfigwa, kana ari mauri unohwa shungu nokutsvaka nokuponesa chakarashika. Yava ndere yainda pachena. Esther chapter 4 uneipi mukomana? Verenga chero yaunayo. Esther 4. Yes. 13. Yes. Ipapo Mordecai akavarayira kuti vapindure Esteri vati, Usati iwe uchapukunyuka mumumba mamambo kupfuura vamwe vaJudha vose. Yes. Nokuti kana iwe ukanyarara chose nenguva ino, vaJudha vachabatsirwa nokurwirwa nomumwe mutoo. Asi iwe neimba yababa vako muchaparadzwa. Handi munoiziva nyaya iyi? NdiEsther ari munyika youtogwa. Mordecai aimirira Mwari. Vamwe vose vaisaluta mambo, vaisaluta naHamani. Mordecai unoti handisaluti, ndinopfugamira Mwari oga. Aleluya. Bhaibheri rinoti iro kwakanzi vaJudha vose vaurawe pedo pedo, iri sangano richatsvakwa. Asi regai ndikuudzei, Jehovha unesu navose vanoda kuponeswa. Esta inda unotaura kuna mambo kuti hatina kupanduka. Icho ichokwadi. Munoziva here sangano harina kupanduka iri? Sangano iri hariti kuchechi kwedu tinoti. Rinoti Jehovha unoti ita mukadzi umwe. Zvino ungarivenga. Jehovha unoti usanamata vakafa, zvakatonyogwa. 18 yaDeuteronomia inodaro. Jehovha unoti bhabhatidzwa nokunyikwa kamwe mani, haigona kutagwa huma navaparidzi matsotsi. Rega ndikuudze munhu waMwari, iri sangano iri rinoti Mwari une zuva rake dzvene. Iri sangano iri rinoti usaita upombwe nyangwe mari yawanda. Iri sangano iri rinoti iro chengeta muviri wako sasafodla kana kudira mumino. Amen. Haritauri zvaro, rinotaura zvinobva mubhuku. Ndipe Bhaibheri. Nyeredzi yapiwa vafambi vose. Vanhu vachaponeswa, vanhu vanotevera shoko raMwari, havatsvaki zvimwe, havateveri vanhu, havaponeswi, nokuti Bhaibheri rinoti hakuna kuponeswa kuno umwe, hakuna rimwe zita rakapiwa ringasunungurwa naro. Esta unoti iye, chinda Mordecai, udze vanhu vatsanye vasadya sadza kwemazuva, ndichapinda kuna mambo. Vanhu vakatanga kunamata nokutsanya. Kana ndaparara, ndaparara. Esta akaenda akanotaura nemhakei shoko right, kana ukanyarara nenguva ino, vanhu vaMwari vachagwigwa noumwe mutovo, asi iwe neimba yababa vako haupukunyuki. Hazvisi zvaEsta kaizvi, nhasi zvava kwauri. Iwe unoziva chokwadi iwe kuti pane nyaya inofanira kutetwa yezuva dzvene raMwari. Pane nyaya inofanira kutetwa yezvinodyiwa nezvisingadyiwi. Kana ukanyarara, nyika ino iri muchitema, iwe haupukunyuki. Shoko raMwari rinotiro kuna 1 Samuel chapter 14 pavhesi ra6, munozova basa richaitwa navashoma. Mwari haatsvaki mhomho, unotsvaka vane mwoyo inopisa. Haleluya! Hatizoponeswi sesangano, hatizoponeswi sefamily, tinoponeswa one by one. Haleluya! Wada Mwari, mwoyo ukapisa, Jesu ndowaachashandisa. Inzwa Jonathan achitaura 14 vhesi ra6 tega. Eh. Zvino Jonatani akati kujaya raibata nhumbi dzake dzokurwa nadzo, Yes. Hanjei tiyambukire kuboka ravarwi ravasina kudzingiswa ava. Zvino Jehovha uchatibatsira, nokuti hakuna chunhu chingadzivisa Jehovha kuponesa, kunyangwe navazhinji, kunyangwe navazhinji kana navashoma. Mwari ari kurevei kwatiri? Basa rokutsvakwa kwomweya richapera nyangwe navashoma. Amen. Saka zvinotsvaka vanomoto womweya mutsvene kupedza basa iyi. Panguva yaGidheoni, shoko raMwari rinoti pana vatongi 7 vanhu vakatanga kuinda kuhondo vakawanda zvuru nezvuru. Jehovha Mwari pavhesi ra2 akati, Gidheoni, vanhu vaunavo vakawandisa, vamwe havazivi kuti ndiri Jehovha unogwa hondo. Unoziva here hondo dzatinadzo muupenyu dzinoguwa nedenga? Hakusi kugona kwako kuti vana vapase chikoro. Vamwe vanototi nzinza rokwedu haaseni, ndairova chikoro metsi ndandichidambura. Hapana chawaigona, waigona ndiJesu. Rumbidza Mwari mhani, ndiye wakakupa njere dzikapinda nokuvana vako. Muteta zocharamba mukadzi kuti ha, chana chodofura kudai chakafanani, ndofunga hachisi changu, ndechako. Njere dzinobva kuna Mwari, nyangwe tsika dzakanaka dzinobva kuna Mwari. Saka rumbidza Mwari. Unoziva vatongi uchaneverenga kumba 7 ino, Jehovha unoti vanhu vaunavo vakawandisa, kamura vamwe sei kukaingodaidzira uti vanosha COVID. Ndawedzeramo, musaenda kuwitness dzaamazuva ano tinofa, vanhingi vakafa navanhingi vakafa muCovid yakadarika gore rapera zvichidzika, takabhabhadza 4000. Haungazvizi muconference. Haleluya sangano, iti vanohla kukai kuwitnessing, vanohla garai. Denga rinopedza basa navashoma. Ndokubva kwaenda vangani, kwakaenda vangani zviya vanhu vaverengi 10,000 vavakabata mapfumo kwaitienda kuhondo. Kai vanohla varume dzokerai kumba, kai taswanira lifi. Vakadzi vakanobvunza zvaita sei, kai kwangodaidzikwa kuti vanohla, isu tikadzoka. Muri pere vanhu vaMwari? Ya, Mwari wanga apika akati handidi kuisa mhandu dzenyu makawanda, hamuzozivi simba. Apa pakazipa pakakora. Unoziva uri woga mukati memhuri unogona kumirira Mwari. Zvikaitika mukati meHarare, vamwe vachirasha madhiresi, rako unopfeka zvakanaka. Ndo zvinotsvaka Mwari. Vamwe vachituka varume vavo, achimutora sechifana chemombe, iwe unorumbidza wako nokumuremekedza nyangwe akachona. Terera munhu waMwari, Bhaibheri rino 10,000 went home. Kukaina Mwari vanhu vachakawandisa. Gideon, vanhu vachakadii sangano? Kukaindodika inda navo kumvura, ingoti imwai mvura uvone. Vafamba netsoka, kwai vakatsirana kuti vamwe mvura, kwai vamwe ndokurasha mapfumo ndokunatira namatumbukisa nomusoro. 9700 vamwe 300 ndo vaikapira kudewo semga vachidewo vachitarira mhandu, tingangova ndigwa tiri pakumwa mvura. Kukaitora 300 ndo vanonokunda. Haleluya! Tererai munzwe vanhu vaMwari. Hazvina kuipa kuita project, hazvina kuipa kuita business, hazvina kuipa kudzidza, but dzidza uri mubasa raMwari. Vari panoti kana atanga business unopinda nomusoro. Akatanga kudzidza mabhaibheri aiverengi kana vhesi 1, mazuva ndiri busy, unosara. Vakomana vaimwa mvura. Havana kuimwa here? Vaimwa, asi vakabata pfumo vachiringaringa. Haleluya! Mabasa ose ita, dzidza uri mubasa raMwari, shanda uri mubasa raMwari, denga rinofara. Kukai kuhondo kwacho kaitorai zvima zvimapoto kana kuti zvimahari zvisina chinhu moisa zhenje romoto motarira kuna Gideon. Gideon waingodaidzira munondo waJehovha nowaGideon. Hey, kwai hondo yakanga yauya kuna Gideon, kuwanda kwayo kwakaita semhashu sejecha regungwa. Gideon waenda kuhondo kwai Mwari wakati ndoda kuratidza Gideon kuti vanohwina hondo havahwini voga, ndini mambo. Madzimambo akanga akokana kogwa naGideon vaive vazhinji kwazvo. Kwaka Gideon imboburuka usiku undohwa nyaya dzavanotaura kumatende. Ndokubva aburuka nomukomana wainzi Pura. Amen. Kwaya chinosvika kutende nokuteerera akawa rimwe richiti shamwari ndarota hope wena. Kawarota dzei? Kandarota chingwa chebhari chakabikwa kwachichikunguruka kuda izvi chichiuya kumatende edu chingwa kwachikarova tende chikaritsindikira kukai noumwe shamwari hapa hachisi chingwa munondo waGideon taparara kwaGideon akamanya akadzokera akati vakomana handei Mwari watipa haleluya kwaibva vakasimuka vasati vaposha pfumo denga rakakanda confusion kwai varume vakabayana pachavo vakapedzana vamwe vakatiza. Hama dzangu dzinodikamwa, nyaya yewitnessing nokutsvaka mweya haisi yedu. Chedu unoda vanhu vari serious, vanomuka nousiku vachinamata, vanobuda vachiinda kuwitnessing. Mweya mizhinji inowanikwa. Tabva mukomana, tava pana Mabasa 5. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Kure napedyo yominda yazara ya ibva yese mhuba ndezvene. Mira ipapo sangano. Pamazuva avadzidzi Jesu ainda kudenga kwakazara vakomana vana Pitorosi nana Pauro magandanga akatendeuka vapinda mubasa raMwari vakariita nomwoyo wose. Makanditeerera sangano raMwari. Bhaibheri rinoti unomuziva Peter. Peter ndiye wakumboramba Jesu. Peter unomuziva here iwe? Ndiye wangondisimunira handirizivi rutatu. Asi makorokoto Peter wakatendeuka. Unoziva here mundima yaMwari usatarira zvawakambotadza unogona kutendeuka Mwari akakugamuchira. Chapter 5 verse ra 12 imboteerera unzwe vakomana mweya mutsvene wagara pamusoro pavo tega. Zviratidzo zvinoshamisa zvizhinji zvakaitwa pakati pevanhu nei nemavoko avapostori. Unozviwa here? Vose vaive nemwoyo mumwe. Jambira ende pa 14. Vatendi vazhinji kwazvo, varume navakadzi, vairamba vachiwedzerwa kunaShe. Mazviwa here sangano? Mweya wadurugwa. Bhaibheri rinoti iro vadzidzi vakaita zvikuru. Vatendi vakawedzegwa kuchechi. Kana ukavona chechi yenyu yakarongeka, prayer band iripo, vaimbi varipo, nevaparidzi muchidana vanoera nevanoera, musingawedzeri hamuna mweya. Inongova purogiramu isina mweya, isina moto. Kunodiwa mwene wevhangeri, mweya mutsvene. Ripo murume wakaenda parailway station aida light kudai achiitira mota dzisapinda kana chitima chouya. Aimukira zuva rimwe nerimwe kana chitima chopfuura achidaiwo achiwevha. Nerimwe zuva akanonoka akavatisa chitima chakavuya ndobva angonunga lambi rake ndokutanga kuwevha. Mota dzichipinda dzikarobwa pakafiwa. Murume akadamwa kukoti kanzi, shamwari, basa rako uno wakaita nemazvo here? Kwai e kai chii chawakaita? Kai ndakamuka ndikawefa lembu rangu ndikariwefa. Kukai discharged. Kana wakawefa discharged. Ndobva abuda oenda kumba, shamwari yake ikamubvunza, shamwari, wasimudza lembi here? Ndaifunga kuti uchavharigwa kwafiwa. Kukai zvandisina kuudza jaji ndozvokuti pandaa ndichiwevha Handina kubatidza lambi rangu, asi kuwevha ndadii sangano ndawevha. Saka vanhu usiku havana kuvona moto, mota dzaipinda dzipwanyiwa nechitima, dzimwe dzaibondera. Sangano raMwari kuparidza, tinoparidza moto hapana. Kuti vanhu vavone moto, kumbira Mweya Mutsvene ugare newe, vazhinji vavuye kuna Jesu, vatendi vakawedzegwa. Vhesi 15, tega munhu waMwari, inoti tiri pana 5 ipapo yamabasa ya Nokudaro vakatakurira varwere munzira dzomumusha. Famba. Vakavaradzika pamubhedha napanhovo. Famba. Kuti kana Petro achiswederapo, unomunzwa kunyange nomumvuri wake bedzi. Amen. Udzikatire mumwe wavo. Verse 16. Navazhinji vamaguta akapoteredza Jerusalema Famba. Vakaungana vachiuya navarwere. Amen. Vaitambudzika nemweya yetsvina. Amen. Vaporeswa. Romans 15 musaira verse 4. Zvakanyogwa mubhuku iri. Bhaibheri rinoti zvakanyoregwa isu. Hamuna kuzviwa imi. Izvi zvakaita vana Paul zvakanyoregwa isu kuti tinogona kuzviita elder. Peter yanga isi ngirozi mani. Peter aitovawo munhu wakambohla akaramba Jesu, but atendeuka mweya waburuka. Shoko raiti akagonzi unopfuura napano pabhurafiro, vanhu vaivuya navagwere anga asinganamati, vaisa kumumvuri vopona. Ipa handisi kuti ndiri ndoga, vanhu vaMwari. Sangano ranhasi tinoungana namaelda namafundisi takakomba madhimoni rokuudza kuti handindi. Mwari wavenga here sangano ranhasi? Ini ndine idi hana kurivenga. Matombo achatendeuka kana taita basa tinomweya. Muripo here sangano? December kuma 20 ndakaenda kwaSiabuwa, kwakanga kwaitiwa VOP, vanhu vakaregwa vachiinda. Ndikati hazvigoni, vandopuwa mabhaibheri vachienda. Ndikati unganidzai vose, ndokuvungana, ndokubva taparidza. Tikati mumvura kana wada kutevera shoko raMwari. 51 people vakatendeuka vakabhabhatidzwa. Ndiri mumvura ndichibhabhatidza, makabuda dhimoni rairova chibhakera, madhikoni akatiza. Ndikati batai mani maerda, uyai mubate. Vaibata vari kure, ndokukwekweredza, ndokubuda naye, vamwe vachitiza. Ndobva ndabuda, ndikati nezita raJesu buda uende. Dhimoni rikaridza mhere. Terere munhu waMwari, simba harisi pamufundisi. Jesu ndiwo wakadzinga dhimoni. Zvinoda vanhu vanokutenda kuti hakuna chigwere chiri stubborn pana Mwari. Inomuti hai chichi hai iyi ino chronical disease iyi yakadai. Zvinonga muchipa mazita Jesu kuti pasina kutenda zvibviri kumufadza. Terere munzwe vanhu vaMwari, tina Mwari unoindisa zvisingaendi. Vakomana kwai vaitotsvaka paavata, vakazoti wavata kwaelda, voti wanga akavata pachimubhedha chipi. Kana vakamuratidza, vakamuradzika mugwere. Bhaibheri rati kudii sangano? Mugwere waipora. Uripiko mweya mutsvene? Ini ndiri kutsvaka simba iyi, ende ndozva kuti Mwari wakatotipa. Sasha kana kuvhunduka, unofanira kuparidza nesimba, kunamata nesimba, witnessing nepower. Paefoti yatichangopedza, ndaiva nomudzimai wangu, vamwe mai 76 years, vaiva vakaramba savadha zvokurevesa, vana vavo vose masavadha. Musi wandakaparidza wokutanga, mai vakati Mwari wakatuma neniwo, nhasi hatindi kumba, handienda paimba iyoyo ndokuinda napo kai mangwana touya tikutora kuinda kueffort. Takainda navo 6 days ndichirova madoctrini ose. Ndikati apa paibva mai vakati ko mai vaingosimuka vachinyoresa rubhabhatidzo. Vakati handibhabhatidzwe, ndiri mukuru wechechi. Musi weFriday ndakavabvunza, mai mangwana torubhabhatidzo, munoda here kubhabhatidzwa? Vakati kwete, shoko ndakariwa, asi kubhabhatidzwa handakura 76 years. Ndikazama kupinda kunana Abrahama kuti vakakura, vakaramba. Tikanovaisa pamba pavo, mangwana ndavaindisa bhaibheri, ndobva ndavapa. Tichiinda kumba, ndozvireva ini. Mukadzi wangu wakakuunika, hazvibetseri mani kupedza nguva yose tichivatora daily tichienda nokure. Ah, ini vandikuunisa mai avo. Ndikati usavora mwoyo, chedu kudzvara. Amen. Chipinda kumba ndisati ndavata, ndobva ndapinda muofisi mangu ndikapfugama. Mozawa ndakabvudza Mwari kuti kudii, ndikati Mwari, ndoda kumbovona muchitendeusa matombo. Mai avaramba zvomwoyo wose, ndoda kumbovona Mwari muchiita minana, ndigogutsikana kuti mune sangano ranhasi. Mangwana vanofanira kubhabhatidzwa. Mwari ndinzwei. Amen. Mangwana takaenda tichivatora, taudza vanhu kuti muuye nenhumbi dzokuchinja. Munoziva kuti guess what, tiri vanhuvo. Ndakatya kuvabvunza kuti matora here nhumbi dzokuchinja. Nyange mudzimai wangu haana kuvabvunza, tangovapinza mukombi yatoshandisa ndokuinda navo kuchechi. Pachidzidzo ndakazama mutovo ose kutsetsa nyaya dzovutungamiriri dzipi nedzipi, ndikagutsikana kuti pano Mwari ndaita. Pamharidzo kwainotsvakwa Mefibhosheti wakaremadzwa naneni, kwaitsvakwa munhu akaremedzwa navatungamiri vanorera. Munoziva kuti vanhu vose vanoda Mwari, but vakaremadzwa nanheni, vakaremadzwa navafundisi. Munguva yehondo ndichinoita koo, ndobva vasimuka. Ndakaita koo yakanga ichireva izvi ichireva izvo, hamuna kundiwa futi, yaireva izvi ichireva izvo. Handi pakati pevhiki vaimbosimuka vakambonyoresa, ndikati vose vakanyoresa uyai kuno, one vanoda kubhabhadzwa futi uyai kuno. Ine 2 in 1, moiona nyaya muparidzi une simba rokuronga mazano. Ndapedza vanhu vachinyogwa, tapinda muchechi. Ndakasvika paari ndikati, mai, mauya here nenhumbi dzokuchinja? Ndandava nechivindi, ndapedza kuparidza kuka e ndavuya nadzo. Ndakaita sendisina kuzvihwa, ndikapana. Takavabhabhatidza every 5 o'clock ndinavo pamunamato. Vechechi yavo yeBethsaida, sorry kureva zita, vakavuya vamwe vaibva Masvingo, vamwe vachibva kupika. Mufundisi mbovuya mundibetsere. Ndoreva here zvimwe, ndichazvireva masikati. Regai ndinyarire izvi. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, kana mweya mutsvene waburuka, matombo anotendevuka. Hapana chandichadziisa matriki evangelism kunze kwomweya mutsvene nokunamata. Muripo here vanhu vaMwari? Ipapo ukapa shote nyange una mavhesi akawanda sei, vana vatendeuke. Zvinoda simba. Muripo here? Riripi simba vanhu vaMwari? Nhasi uno taita prayer band isina power, preaching isina power, music isina power. Kare kwaiti tichiimba, ini handigoni kuimba ini, asi ndaiva navafana vangu yainziyo Say Brothers, tichiimba tiri pamission pachipa. Taiti rimwe zuva tichiimba paguest day, vanhu vaichema misodzi. Handigoni kuimba namanotsi, taingoimba kuzhazhata, asi vanhu vaichema. Muri here vanhu vaMwari? Regai ndikuudze munhu waMwari, hazvitsvaki kuronga mavhesi, zvinotsvaka kuva nomweya mutsvene. Tega munhu waMwari. Vhesi 18, handi vakomana vari kuparidza vana Peter, ndopatotoguma. Vhesi 18 inoti kudii? Famba munhu waMwari. Vakabata vapostora vasungwa. Vhangeri rinosungisa. Tega. Asi mutumwa waShe wakazarura mikova Amen. usiku. Famba munhu waMwari. Akabuditsa akati. Akati kudii? Endai mumire mutemberi muchitaura kuvanhu mashoko ose oupenyu uhu. Endai kupi vanhu vaMwari? Muinde kumatemberi avanhu muparidze mashoko oupenyu uhu. Kwai mutumwa, regai tifambe tose, fambai neni vanhu vaMwari. Kwai vana Peter vasungwa nokuti vaiva varume vari pamishini. Ngirozi yakadispatchwa from heaven. Endai munosunungura varume vebasa. Munhu waMwari, kana ukasungwa nougwere hwemweya yetsvina, Mwari ungakusunungurirei? Ukasungwa munyika inoyi nezvimwe zvinosunga vanhu, Mwari ungasunungurirei? Vanhu avaiva pamishini. Haleluya. Mwari akati ndaimbovansunungura. Ngirozi yakavuya ichibva kudenga ikavasunungura. Ndoda kuti utarire nyaya iyi. Vakomana ndokutanga kuinda mubasa koparidza. Vatanga kuparidza kwai makurukota, ivhesi 20. Vakati vachizvinzwa kuti vanhu vaya vabuda mujere vari kuparidza. Ndoda kuti utarire vhesi 20, 21 na 22 tovhara. Inoti, Kasira munhu waMwari. 20. Yes. Endai mumire mutemberi. Verse 21. Vakati vachizvinzwa, vakapinda mutemberi mangwanani. Amen. Vakadzidzisa. Yes. Zvino muprista mukuru naive naye vakasvika vakakokera makurukota neungano yose yevakuru vevana veIsraeri, vakatumira vanhu kutorongo kuzouya navo. Famba. Asi varanda vakati vachisvikapo, vakawana vasimo mutorongo. Vakawana vasimo mutorongo. Vakadzoka vakavaudza izvozvo. Ihwai ripoti yakauya ndiyo yandinoda. Verse 23. Torongo takaiwana yakazarurwa. Yakadii sangano? Ah, dzokorora. Torongo takaiwana yakazarirwa, yakazarirwa zvakasimba kwazvo. Tega. Navarindi vamire panze. Doka. Asi takati tichipinda, ya, tikasawana munhu. Mazviwa here? Dongorora 24. Kwai torongo taiwana yakadii? Yakazarigwa. Kureva kuti masoja akatumwa akasvika akabata bata makii, akawana hapana kii yaitwa tampered with. Vakatarira masoja ari awake, vakapotereka, vakaona mahwindo ose akapfigwa, zviwindo zvomujere zvitokotoko, potse hazvikwani chibhakera. Saka mutumwa wakavabudisa nepisangano. Taura neni munhu waMwari. Unoziva kana Mwari osunungura vanhu vake, haatsvaki dhoo, haakwenyu musoro kusunungura mani. Kana Mwari osunungura akabuda napamudhuri, hapasari pano mutsemutsemu, panosara pakavharika. Unai musununguri waIsraeri. Mangwanani ano unoda here kusunungugwa upinde pamishini yaMwari? Vakomana vakasunungugwa mujere, hapana dhoo rakazaruka. Kana Mwari wokusunungura hatsvaki mukova. Une Jehovha Mwari Al Shaddai, ndiMwari wezvose. Uripo here pakati pedu? Unoti Mwari ndisunungureivo ndipinde mubasa. Simuka tinamate. Musandipfuburate henzi inzwai ndochema apo madaidzava ine musandipfuure. 32:27 yaJeremiah inoti, tarira ndini Jehovha Mwari wenyama yose, pane chinhu chingandikona here? Is there anything too hard to me? Panguva ino wakamira tina Jehovha Mwari usina chinoramba. Muripo here vanhu vaMwari? Unozvitenda here kuti Mwari une simba? Varipo vakasungwa pakati pano, vakasungwa pamwe nemweya yetsvina, vakasungwa nyange mumichato yavo, vakasungwa nyange padzidzo dzavo, pamwe kushayiwa school fees, but njere dziripo, vakasungwa pakutsvaka pakuwana mabasa. Iwe unoziva chakakusunga. Unotenda here kuti Mwari une simba rokukusunungura? Masikati ano Mwari unofanira kuitira chinhu ichi. Kana watenda kuti une simba, uya tinamate munhu waMwari. I don't know, handidi vanhu vakawanda vanoti pane chakandisunga mumhuri yokwedu, kune chakasunga, ndoda kuti Mwari andisunungure, asunungure brother yangu, mai vangu, baba vangu. Kana upenyu hwako uripo here? Kana uripo, come forward, ndoda kunamata newe. I want to pray with you. Kudenga kuna Mwari. Pamazuva edu denga harisati ratisema. Famba uye kuno mberi, uya munhu waMwari. Jesu munonoriwa hangu muri rwiyo. Uya munhu waMwari. Mwari unoda vanotenda kuti Mwari unosunungura. Famba uye. God bless you. Moma uye kuno mberi. Jesu munonorewa wangombo morereyo rwangu, handi handina imwe hama enopi. Kana uri muenzi uri pakati pedu uchiti Jesu ndamuda, famba vo uye kuno mberi. Famba uye munhu waMwari, tava kunamata. Kudenga kuna Mwari une simba rokusunungura. Mwari ngaakomborere. God bless you. Kana Ndawa mudi hima apo hondino hochema Jesu Jesu munonorewa wangombo murerweyo rwangu handina imwe hama inohupi apo ndava kunamata udza mwari zvaunoda kuti akuitire ngatidzorei uso tinamate baba vedu vari kudenga ndimwi mwari pavugaro hwenyu hutsvene shoko renyu ratiro Ndimwi Mwari wenyama yose. Pane chinhu chingakukonai here? Vana venyu vafamba, havana kuvinga muparidzi, vavuya kwamuri Jesu une simba rose. Turai mitoro yavanayo, vaitirei zvakanaka, sunungurai vakasungwa mukati medzimba, kumabasa, mudzidzo, muupenyu muurwere munogona kusunungura masikati ano hatikahadziki hatimbokuidzii nokuti simba racho munaro toda kutendai jehovha vavuya kwamuri vasadzokera vakadaro ngavadzokere vasunungugwa hamuna kuvenga sangano ranhasi mwari mukatenda rana pita mwari Vaisunungura nomumvuri chete. Zuva ranhasi tiri kunamata kuna Mwari mupenyu, iyemwi Jesu mune ropa rakadeuka paKalvari. Vana venyu vatura zvose muruoko gwenyu. Toda kudzokera kudzimba dzedu. Jesu matirapa. Jesu masunungura zvanga zvakasungwa nomuvengi. Isu tinotenda izvozvo kuti matozviita nokuti tanamata Takapotera muzita raMuponesi Jesu anouya. Amen. Apo basa rapera tinoenda kumusha uko kufa kunopfeka kusafa ona ndichamziwa mponesi apo achazouya iye anondigashira kumusha ona ndichamziwa ona ndichamziwa ona apo tichazomira naye naiye ndichamziwa ona ndichamziwa ona ndebata mumaoko ake ondichazofara kwazvo kuona usu wake nekupenya kwemaziso akewo moyo wangu kumkudza ngerudo rwerembudza anondigadzira kosha kumsoro ona ndichamziwa ona ndichamziwa ona apo ndichazomira naye naiye ndichamziwa o ndichamziwa nematsva dzemumaoko ake ona ndinotondera avo vadikanwi vakafa kuti ngerudo tapatsana nawo apo Jesu auya navo tichasangana asi tichatanga kuona Jesu enende chamzewa ona ndechamzewa ona apo ndichazomira naye ona ndechamzewa ona ndechamzewa ona ndematate mumaoko ake ona achanditungamira kupinda mazambara apo tisingazobe urombo ndichaimba neve. Ndichatanga kuona Jesu. Ene ndichamuziwa, ona ndichamuziwa, ona apo ndichazomira naye, naiye ndichamuziwa, ona ndichamuziwa, nembatsva dzemumaoko ake. Ene ndichamuziwa, ona ndichamuziwa, ona apo ndichazomira naye, naye ndichamuziwa, ona ndichamuziwa, nembatsva.